Andi. Nhasi pabatwa basa mbuyarera. Aiwa basa rabatwa. Rabatwa. Kona munoenda muchindisiya sei? Ai, wafamba kani? Unoita pane kaone manga akachemuka sei? Nono, chirwere chemakumbo. Handina nono. Nai mbuyarera. Chirwere chemakumbo ndo. Nhasi conference naiona sei? Chakorokotedza. Ndakorokotedza ndakufara vaka vakashongedzeka vasikana. Aiwa zvafamba zvakanaka. Zvafamba ka? Aiwa zvafamba zvakanaka asi kuti munoziva kuti dambudziko rinozoitika. Isusu tiri vanhu vatema. Kaka. Pakuzoti tiri pakati sei pakufubva paitwanga kutaurwa chirungu. Ipapo ka. Chinzwa ka. Pazosumuka uya mutauri uyo. Kuti viri. Nyaya kutaura nechirungu. Inoziva kuti chataurwa ipo chandadzwa hapana. Ndashaya kuti apidiguka akutaura nechirungu. Makadiko. Saka imi vasikana mukutaura kuti hamuna kunzwa chirungu. Ndichinzwa chirungu chekutipa. Chirungu hamuna kuchinzwa piyare. Kuti hamuneti kune vana vari kurandani. Aiwa kana dai tine vana vari kurandani. Ndo zvinopa kuti munomu munotaurwa shona. Chirungu ndechei? Amai mwana teererai. Aiwa. Teererai zvenyu. Nozi ndei panyaya iyi. Asi kunoza mazuva ano zvinhu zvachinja. Kuchinjai. Kungotaura redemu zvakanaka ende chirungu chacho chashorwi. Sitachinzwa isu. Tatonzwa ana sociology vataura. Kana titaurira vanhu ndatitaurei chokwadi. Ndakuenda ndine vazukuru. Yezvo maitya kanyaya. Chirungu ndo vanenge vachiti chirungu kare. Ivava ndo vanofurira vanhu kuti taurai nechirungu. Ndimi munofurira imi mbuyarera. Asi inini handidiba vanhu vanoti vari kutaurira vanhu vese, vana mbuya vese vaya maRoman Catholic, vana mbuya, vana atete, vana asekuru. Vanonzwa chirungu kupi kwavanochinzwa? Chirungu chiriko mazuva ano. Asi saka kungozvisawo kuna Mwari. Vanoza akauya MC anoza uya zvokuti ndashaya kuti ko chakunozera chii. Aiwa ina handidoni anonoza ini. Igataringi. Gataringi yekuita se? Yekupfekedza akava mhiko dzawo idzi. Hakuna.